ndangoona vanhu vachovhurika sana holitenji ngoti madrugs ndasaziya ai zvakasiyana because ndaiona ngoweka ndichiti musoro wageza unenge nyumwa vamunangagwa is anointed. Saka if you dare try to point a finger at an anointed man, you can die by God's correction. And do not harm my prophets. Munanonze prophet musiye. Vanhu akata nacho wenga vanofana kunotwa ma DNA test nevanhu. Saka panoda kulauda achitaura zita rababa kuti baba anofana kutya. Ukaona pwere dzakubuda dzichiti hau tinofana kutya Mwari toripenda senyika. You can't mention zita rekuti baba kuti maloti. Ndamvura dhoketa riri kwansandavhara. Masandavhara ririko. Akwakada undivhurira umbe mangwana. Saka mutaura kuti izvezvo akwanise kuvhurira umbe nenawe dhoketa. Andona ngofona polisi aufa dhoketa. Anongangurwa. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. Journalist. Ladies and gentlemen, welcome back to another interesting episode. Akakangorika improved, or what we would call a follow-up to interview yatakaita naProphet Passion Java vachisvika muZimbabwe tiri paHICC. Welcome back, Gaffer. Idiosyncratic. Ndichiri kutsvaga zita iri kuti rinoreveya kutsogogadzira nemawedzi eGaffer. Nah, it's in the dictionary. It's just an expression of how great or how big something is. Idiosyncratic ways of doing things, or the idiosyncratic. Like ndiri chigafa, idiosyncratic, chihombe. Iconoclastic. Icon is like, this is my icon. But when you're iconoclastic, uri tsuroga ida kuita ngezi munhu rakaipa. But you are just trying to be iconoclastic. It's like supercalifragilisticexpialidocious. This is the longest word in the dictionary. Supercalifragilisticexpialidocious. How are you, Zico? I'm supercalifragilisticexpialidocious. Vana muzvinafundo vakada literature neEnglish tinyorerewo mucomment section timonzwa kuti Gaffer zvarutaura ndezvechokwadi rapo. Ndatibva tangonangai mubusiness. Interview yanezuro Gaffer makati great man nyange akanamatirwa apore mukati kune zvimwe zvirema zvinoda ngopiwa mubambaira. Asi muchimbori munonamatirwa vanhu vachipora futi. Iwo kuti great man anonamatirwa akasumuka pauchere. Akare. Osumuka. Kune zvirema zvinotongofa zvakadaro. Unongozvipomba mbera nebagre rice. Ndikuudza choko. Endesa great man kwa makandiyo akasumuka chete. Kungosumuka kwete kufamba akangosumuka ndopa $50,000 on camera. Anza pepe makatsvinya pepe. No, it's just reality. I think kuzongobo example yemunhu anenge ari great man. Panoona basic because unotenga kutargeta munhu. But the expression was kune zvirema zvekuti kubva pamodzi yacho yakatoremara. Kubva pane murume modzi iri kubuda yakaremara ichinopinda muna mai modziyo yakatoremara. Paanozvarwa manje anotozvarwa akaremara because zvinozonetsa. Aiwa. Chinonetswa nema-human rights group. Chinozonetsa about great men ndezvekuti zvinhu zvese zvakaremara. Saka nokanzi uenda unomuporesa vanoshaura kuti umurova rwoko here kana kuti fesi. Ladies and gentlemen, mukada painternet nditsvagire mari unoziva great man nomuzere namba yake andomuiwana wadapiwa namba akada kuti umusendere mari upiwe mari umusendere. He's a good guy. Muimbi ane masongs akanaka anombokoporake anzi chipo here but handezve painternet. But point handizwabudisa ndekuti kune zvirema
kune zvirema ka Yeah. zvinonzi naJohn chapter 9 zvakazvarwa zviri zvirema kuti ukuru hwaMwari huonekwe. Kwozoita zvirema zvekuti munhu akaroyiwa kana kuti akakeswa kuti dhimoni rakapinda mari iye akadzingwa dhimoni kana chituko chikabviswa anoota, but kuno anotozvarwa ari chirema imagenes akatoremara, sperm racho ranga rakatokwabuka, saka paanozononanganiswa pamutsepende papa anongobuda akafonyoka. Hanzi nebhaibheri zvamuri kutaura kuti ukuru hwaMwari huonekwe. Yeah. Mwari ne achida kuti ukuru hwake huonekwe pakuremadza vamwe. Haufa ukatenda Mwari kuti Mwari muri muponesi unless warara ukuponesa. Hazvitoti utende Mwari nekuti ndii provider kana usataurwa nenzara upa provision. Zvinogona kunetsa kuti Robert Mugabe Jr apfugama achiti Mwari ndokutendai nechikafu chamani panhasi. But vapane pachitungiza. Vakanonga rofu rechingwa chacho vanotenda Mwari, vanotya kuti Mwari amupenyu. Kuassemblies of God taipa matestimony ka emagrosari. Danza ndakanamata vandatsanya 2 days munhu paachinoka padoo. Pande pashuga vanhu vachema muchete Mwari afamba. Because munhu aona ukuru hwaMwari in provision. Asanzi mazuva ya Mwari aitofamba because ainzara. Machechi akawanda muZimbabwe muno muAfrica matestimony anopiwa ipoverty. Pana Mwari. Chidzoka pana great men, not pana great men as a person, but pana vanhu vanorarama neurema kumachechi mukati ndinokupa 50 guda munhu akanamatirwa akafamba. Ndikuona kuti machechi mazuva ano atichaita mamiracle ekunamatisa zvirema, kusvinudza mapofu, uchitangurwa prophecy chete. Mukuru, healing inoitika but miracle revival and we are not in revival. Right. Yeah, healing tikuti wawechite mune musoro tikakunamatira unopora. Tikuti ruoko rwako rine peni takakunamatira peni inoenda. But kunza una ruoko tikunamatira rimere kudai. Hayato revival. Zvinoitwa naMwari once in a lifetime. Revival kutoiswa kwezvisipo. Yeah, revival tikuti signs and wonders. Mashura nezviratidzo, mapipi. Ekuti unoona great men akanamatirwa nguva yerevival yayi. Anoita zvawakaita. But iko zvinezvi I dare to challenge any man of God anokwanisa kuti anomusumudza. Hazviitiki. But mamiracles ariko, signs and wonders ariko. Revival nguva yacho paichasvika muchaona isusu tichizviita. Poita ka-argument futi kanenge kachitwa nevanhu. I saw Prophet Tifred vakatozoenda kuchipatara kunonamatira vanhu. Hanzi ama men of God endai munonamatira vanhu kuchipatara. Hatisi kufocusa on Tifred but pakuti mafundisi mukutarisirwa kuti munosangana nepane dambudziko, which means kuchipatara. Hanzi Jesu aiwa zvishande zvekuchipatara. Do you know why? Yeah. Mamiracles eduka asiyana nekumutsa munhu akafa. Why? Tikuti alarm inokumutsa kaukarara nasa. But kana wachitunha alarm akamuka umuke. Alarm ikarira umuke uri chitunha. Kana wafa. Yeah. Haumuke. Alarm ikarira sei umuke. Saka chinomutsa munhu haisi alarm. Haisi alarm. Ndo answer. Congratulations, ndakaona you were doing some philanthropic work in Chitungwiza. Muchibatsira futi vanhu ava vari kurwara nevanhu vanenge vakaomerwa. The idiosyncratic, the gaffer, Prophet Pastor Njava in Chitungwiza. I'm here to touch over 1,000 people with medical health care. Ndichingoti ni mobile hospital yangu. Vanhu ngavarapwe mahara. Vari kuchekwa ma-BP, cancer, sugar, diabetes, ma-STIs, ma-STDs, maziso, makumbo, every part of the body. Vachirapwa for free because I paid for everyone. Tauya pano takokwa nemwana wedu Prophet Passion Njava. Mwana anogara achiteuka nguva nenguva pose pateti anoteuka paanenge ari, saka atikoka kuuya kuno vana mbuya nana sekuru. Ndinozviitira because Chitungwiza musha wandakakurira and I'm so happy nesupport anondipa vanhu vechitungwiza when I do my church services. Zvinobatsira vanhu kazhinji zvatiri kuhara tiri kusangana nazvo. Tasanganiswa kazhinji naana chiremba zviri pachena zvisinei zvotabhadhara aiwa. Saka toda kutenda nerudo rwakadaro
I'm not here kuti ndinzi ndichazoita kansela, never, or MP or mayor or what, handisi politician, ndiri prophet uyezve ndiri muyouth akasvikira noda kuenjoya life. I don't have time for politics, but I believe in President E.D. Mnangagwa. Under his leadership, isusu naPassion Java tikuona kubudira kwakawanda. Tiri kufara tiri pano takaungana pano semachembere, taitirwa chikomborero chokuunganidzwa pano kuti tizorapwa zvirwere zvakasiyana siyana. There are others who are already non-diabetic, but they don't have access to testing machines, which we call glucometers. So we are also checking for sexually transmitted diseases. There's an upsurge in these, despite people focusing on HIV. I am following the wisdom, the inspiration yevakuru vangu makatarisa Scott Sakupwanya right there in Mabvuku akarovakira vanhu hospital inorapa mahara. Iye angainspirewo namukuru wedu Vatagurei vakavakawo hospital inorapa vanhu mahara kuArundale. We don't have enough money to buy tablets, so therefore we are saying to Passion Java, thanks to help us, to buy something for us, So in other words, we can say we are urging him to come now and then to help us, not only for today, but we know him very well because he always helps us now and then. I have a mobile hospital moving. I started here in Chitungiza, but I'll be rolling around Zimbabwe, each province. Ndichingobatsira nemari shoma ndinayoyo kuti vanhu vabatsirika nagogo, ana sekuru, ana mai, ana baba, STIs, maantibiotic aripo vanhu vachirapwa mahara. The idiosyncratic, the Gaffer, Passion Java, signing out. Ndoda kutenda zvikuru kuna Prophet Passion Java neprogramu yavatiunganidza pano, inova programu yekubatsira vanambuya nana sekuru pautano kuti vange vachivhenekwa nana chiremba mahara. Vanhu vese vari kurapwa mahara, vari kutestwa nekurapwa mahara. I almost cried. Ndakaona some of my teachers akaniticha kuprimary school vanga aripo. Ndakaona mwana mudhara wangu weMaraina takakura nawo. It was a heart failing, but ndoda kudzokera nema-anti-drug campaign. Baba, drug arizbo. Mawan. Ndaingonzwa. Ndaingoona vanhu vachovhurika sana holetenji kuti madrugs. Ndasaziya kuti drug rinokwadza munhu. Ndakaona munhu aitadzovhara munhu maruta achidonza, aitadza kumira somakumbidi kana vanhu madrugs. Para zvekuti wana madha mai Mnangagwa zviya first lady ngazvitendwa, mana drug rakarwa munhu baba. Pane imwe team yandakakura nayo yaigona bhora zvingaita ndaiona akarwa madrugs nezuro so. Hatounorapisa vanhu vedu, but amarehab center rudiwa. But makati nezuro rehab hanzi Holy Ten is proof that a rehab does not work. Nakuenda rehab. Anga kula down. Angari muchibage. But we have got another rehab in Harare rutotrenda. Musician ma-artist vanotoenda ikoko, but unozonzwa kuti vadzokera kudombo vadi. Problem yema-artist vanhu vanoposta pasocial media unaenda kurehab maskits. Munaenda kurehab apost. Because rehab unototorwa mafoni ka. Unotogara team chaiye nepfuti kuti wabude. Then unozobaiwa injection. Nopia mapills ekuti even ukada autombonzwe craving yacho. Unenge yakutoblock that craving and stuff. It's life changing. People should actually take their children to rehab centers. Foundation yenyu or whatever you were doing philanthropy yamaita, it's mainly targeting what? No, the target yesterday was mainly vanhu chikuru vasingakwanisa kunozvirapisa kumahospital. I think you saw the age group where people were 80, 90 years and 70 years old and stuff. And vanhu vakabatwa vamwe nezvirwere vamwe vakatsinzwi. It was really good and life changing. Life changing. I'm going to be doing that often. Zvekuti we can expect that also mune mama location because tagara tototagera na Chipinge na Boskeda na Bostolana. We are going to Chipinge. There's no roa food. It's a mobile hospital. Which is anyway. Daudzoka nemipana yemadrugs. Madrugs kunana Brongo, kunana Mutoriro, kunana Chichi anditi. I wouldn't know what is Brongo. Pamberi pamwari ukaisa Bronga. Quando ukaisa Branca. Mushongo chikotsoro something like that. Quando ukaisa Guka and andomboziva kuti chichi kana chichi.
inongoti zvese nembanje yamadrugs. But maonero angu ka madrugs anonaka mda. Madrugs anonaka because ukaona munhu achinoremara level area achiramba achirowa anonaka, but I think madrugs nawakadzi zvinhu zvakadai 50-50. Kuti mukadzi anonaka but achitokuparadza. But kunyika Iwo kwamunogara wakaroora iwo but unonge uchiramba uchida kuenda kuwakadzi. I think ndo chiinfluence pamadrugs. Handinaso zeti chii chiri pamadrugs because ukaona munhu achiramba same chinhu chiri achinowa pamadrugs ndokuti chiri mukadzi. pavakadzi. Tsoka vakadzi ka madrugs. Say no to drugs. Saka say no to drugs. Saka say wakadzi ungoti mukadzi wako. But hatizoti say no to women because and say no to weed. because vanhu vanoramba vachidriva kuenda pamavenues. But uziva kuti apa panouraya. Pamavenues apaurayi gafa. Panouraya. No. Ndakamboti nchidriva ina nyebeka. Ndakamboti nchidriva ndikaona amai angu wabadza moto. But ungo wagara wakadai. Vaisadziya maoko so vangaidai vaidzisa. And problem yebusiness raya ndechekuti ka vanobuda mumba wakadzi waya unotengesa chinhu ubva wadzoka nacho. Saka chinokuraya muri million because anonokutengesera obva adzoka nechinhu chaatengesa. Aiwa gafa muri wrong. Mangwana unochitengesa but obva adzoka nacho. Pamavenues apaurayi. Serious? Paroti, patouchline apaurayi. Alright. Pano panouraya ndo isusu between me and my girlfriend. Because uyu anenge aine wake, uyu aine wake, uyu aine wake. Vese havasoshandisa sida. Saka tichitambidzana. Patouchline unoto vanenge vatori naro sida racho. Oh. Kana iwo usina vanenge vainaro. Bananzo zvimaartist enyu akawanda ari kuti handipfeke. Ikoko hautitwesa artist ka unenge uri custom. Handine one artist wandoziva akati munhu utswabura. Atswabura vanzi mbichana akati inini ndiri celebrity ndandibhadhara. Aiwa, no, tangoti ngopurane apa youth user awareness. Tell us what you think mu comment section kuti mbanje madrugs here. Weeds. Aiwa, mbanje haisi bo. Mubhaibheri Amoni, no, Absalom. Akarwesa mai vake mbanje. Agafu. Mukadzi waDavid. Angana mai vake but stepmother ndimaika. Akarwesa mbanje. Vavachikwabura paseri pemba. Vakarwa mbanje vakasununguka. Vakachikwabura mbanje haisi right. Say no to no mbanje. Okay, on a very sad note, former ZANU-PF member, Blessed Geza, passed away yesterday in South Africa. And Pamutu, my condolences are you genuine? Because you were one of Vanwangori opposed to Geza. Right? Geza, yeah. And I'm over and opposer Geza. Ndakaopposa zvaitaura. Zvaitaura kuti? Airasika meno zvinyaya zvaitaura achida kubvisa hurumende nedata. No. And then I come into that place to show vapfana vangu nevana vangu kuti in life ziya kuchengetedza nyika yenyu. Musazotengese nyika neshuga. Chengetedza. Saka munhu akada kubuda achimuona kuti musavhotera apa onai chakati I don't like that. So I come in oftentimes be it in the wing ataura something about politics. When I see kuti panenge parida kungogadziriswa, I come and comment my perspective on it. Yeah, I don't want my kids to walk in a pedestal and tendencies that will lead them into false understanding of what they need to believe in. But kuopoza munhu zvaanotaura nekuopoza iye zvakafanana. Zvakasiyana because ndaiona ngoweka ndichiti musoro wageza unenge nyumu. Ndendaopoza iye. Pandakanga ndikati anozvakutaura izvo handizvo. Life vana ngati dai. Is there something spiritual about his death here? Not in the sense that nguva yake yanga yakwana. As kuti you have to take me into speed when it comes to his death. How did he die? Anzakaita vascular cardio what something zvine zvekuita nehana chichichi the same way that Edgar Lungu died. That is no, if it's the reason, there's no other explanation about it. But if you want to take it to spiritual side, you'd understand that munhu anonzi president, Bible rinoti anogadzwa naMwari. So whatever God ordained, if you want to oppose it,
ndo vanozi nebhaibheri touch not my anointed. Inototanga ichitotaurwa about kings kuna Psalms. Yobva yazonzi touch not my anointed, yozoitwa koma ma-anointed ma-kings ma-presidents, yozoiswa koma izonzi and do not harm my prophets. Machechi anopavhiringa profeti wavo akanzi achachura kana kunzi adii, vanhu vakada kuti hey profeti wanzi touch not my anointed. No, prophet has anointed. Nekuti prophet ndiye anonoanointa. Prophet has anointed. No, prophet is not in the brackets of anointed. He's the one, just like Samuel was not the anointed. Yeah, but ndiye anoanointa Saul mambo. So is David. Anointa David oita mambo. Saka ma-anointed ma-kings ma-presidents. Samuti vhesi iri yatoshandiswa zvirongo muchechi. Aiwa, it's people have different ways of interpreting. It's not a revelation. Because revelation yakapiwa kune vakanyora Bible. Isusu aidu ama interpretation. Ndotoshamisika nemachechi achita pastor arwa revelation ayo interpret a revelation yapo. Saka the revelation is touch not my anointed, comma, and do not harm my prophets. Saka avasipa same brackets. Ma anointed nemanengi. Vamnangagwa is anointed. Saka if you dare try to point a finger at an anointed man, you can die by God's correction. And you do not harm my prophets. Munanonze prophet msiye. I will say this without any fear of contradiction. Ndakamboti nchifamba na prophet enjo umwe mundu panoti wow achida kutaurisa. Ndobva vaenda so ku prayer mountain kwavo. Pavanamata kuti Mwari uone zvaitwa namunhu. Tichitodriva dzoka pabuda foni kunzi munhu angofa. Angodonha mbavha. Munhu anonzi prophet baba ane power. It's not first time. Ndakamboenda kunopfuura shiri so na prophet enjo nomakandiwa. Let me not talk a lot. But munhu anonzi prophet munhu anotyisa. Mubhaibheri chemu Elijah aburusa moto vanhu vachifa. 50 vonzi shwamu. But mukati munhu wese munhu anonzi prophet munhu anotyisa nemaprofeti mamwe atinawo paZimbabwe apa. Munhu kana angobereka title kunzi prophet musiye. Vanhu vanotamba nezita raMwari. Pane panotozonzi do not harm my prophet. Harm ya prophet aidetermine ne scripture roro. Inodetermine na prophet. Iwo kanditi mpana passion. Kana iri harm kwandiri unopinda pataita. Vamnangagwa is anointed. Very much anointed. He was in Dubai. You can see how he displayed wisdom in how he was answering those questions. Zvinokurakidza kuti Babylon aina kuvakwa by mistake. Building ese ari kuvakwa muZimbabwe, roads ese, airport is not by mistake. Parliament is not by mistake. Because Bible rinoti by wisdom a house is built. Saka tikuti house inonzi Zimbabwe iri kuvakwa neuchenjeri hwakaiswa pano Mnangagwa. Matauriro amukuita same way. Ndo same way yana Chamisa or any other opposition figure anenge achishandisa Bible. Achijustify their cause. So maKristu manje muZimbabwe, especially machechi vachaziva kuti tofanira kungosapota hurumende iripo, tinobvumirwa kusapota opposition because from the look of things haubvumidzwa kusapota opposition. David akawana revelation yekuti achaita mambo. Revelation inana Monzora, nana Chamisa, nana mai waiwaya ananzani Kupe, mai Kupe, na Shabangu wese wamukutaura. But so abatwa na David akafa. Angakafa nekurara. David anga ne spear. Aifanira kungomunyika pfumo. But akada munyika so. Akati you cannot touch God's anointed. Ndobva ageza maoko mupamsika. Kana uda kuona kuti uyu munhu qualified to be a president, you will never speak anything bad or oppose a power, a president that God have elected and put in place. Kana munhu arespecta kuti vaMnangagwa muri chibaba, iye qualified to reign Zimbabwe. Ndozvainzwiswa naPaul bainzi I'm a man of authority, a man of authority. Ndipo era man ndiani aitana neCenturion Peter. Only say a word. What? Ameno. Centurion atora na Jesu. But in short, a house is built by wisdom. Bible ndoti Mwari vasati vavaka nyika vakapozeswa newisdom, and wisdom ndio yakaita kuti Mwari vavake denga nenyika. Saka kuvakwa kuitwa Zimbabwe kuchenjera. Pavideo renyu makamati agafa Chamisa afanira kuita president because vakadzi vedu vanozotiti
muri kuitei abati gaya wangu yeah. Chamisa ndowezera redu aiwo wazoita mupana muchana wasvika pamba zvichinzi Chamisa president yeah. ukadzobva ona wamwe zera rakwa vamapresident ukuite neupenyu but ananga chidichi chitanzi madhara edu atorespecta time wakapinda futi wangori wapfana hakuna zvakadaro na general wanotonzi wanga une ma25 years general chiwenga kuna 1980 wangori vapana chaiwo vakagwinya. You have to bring me into speed. I'm not aware of such, but what I know is kune vanhu vakazvarwa vari maleaders munopabatewa kokuti even akanzi asi president wenyika atori president paleadership skill yaanayo kudhara ndopanobheka vamunangako but a leader akadaro haamhanye kuenda kunogara pachigaro vamunangagwa vakaenda kuma-1960 vainogara pasi pavamunangagwa pamugabe vachivabikira sadza vaivageza moko vachidzidza vachifamba nawo vachidzidza ndo vakaruka system yese yemasidi aiwo masi10 vachidzidza unomunangagwa. A president is raised by another president. That's why vapfana vavesa vaka havakwanise kutonga munangagwa aripo vanototonga vafa. Why? Havakwanise kuenda kunogara pasi peutungamiri kuti vadzidze utungamiri. David wandataura anoendwa kunzi wapresident waking of haana kunobvisa so akaenda kunomuridzira music akaenda ari servant ari kunoseva under. So a right ordained person according to my revelation is someone that sits under and respects the leadership God have ordained. Saka kuri kunzi ukaona munhu anoita rebellion yekuti munangagwa asatonge kudarika 2028 complete vision 2028 munhu is not qualified to be a leader. Tikudzoka ipapa kurunzi Chamisa auya kwamuri men of God ada spiritual guidance ye whatever is happening now munomupere advice yo yekuti God advice that I'll give Chamisa is it's better to be the tail of an elephant than to be a head of a mosquito. Zvekutanga mapati papa hazvishandi. Zimbabwe panongoita one state part. Kwabata nevese nanamonzora vonopinda muZANU-PF vese vanonwano here pekugara ochinotsvaga even ukashanga kana uri true leader zvinozongobuda enda pasi pevakuru unodzidza uri pasi pevakuru imomo munozonovhotwa kunzi atingatore kuti atungamirire nyika ndiani. True leader anozoonekwa imomo. Zvekutenga mapati kwakweka hazvisi kuzvosva zvakashanda. ZANU-PF ichatonga hanzi silent killer uchashamisika wasvika kudenga wasvika ZANU-PF ichitonga ikoko hanzi chasungwa pasi chasungwa kudenga unosvika ZANU-PF iri kuheaven ichitonga silent killer ikufkaf kef ipapa muri kutotaura mati president Mnangagwa kusvika vafa ZANU-PF iri kuti iyo vanotonga mafa muri mpenya zvite imurato vatonge kusvika rini. Now, me personally, I would want President Edi to vatonge kusvika 2028. But the way the vision is excellent, why not him completing it? Ngavangopedza chinichi. Ngavangocomplete just 2 years. Haungarwadze 2 years nemunhu ari kugona basa so. Munhu ari kunasa kurava basa so. Kusvika 2030. Handiti? Tapedza. Complete. Whoever God ordains for next election. Opinda zvakanaka. Under the leadership yavamunangagwa vachimupa gwara rakanaka famba so ita so Zimbabwe becomes excellent. Tombokupai sando kandimaya nepolitics uchiprofita aikwata politics unoziva kwete chiprofita chete mbinga dzese hapana ibvumo ndiri kuZANU-PF machechi hapana ibvumo ndiri ZANU-PF vapfana zvava zvisiko but takachimhanya it was incredible. I always like that and I take credit to that. And now I can see many of the youth are proud to be ZANU-PF. They are proud and they respect the leadership that God have ordained for the country. And I'm so happy. I can say, ndinofara baba wangu inini. Tsamba dzangu dzadzirupa. Kieta munza tsamba dzangu dzamudhara wangu dzadzirupa. Nezuro ndiri kuchitungidza nchiita zvandaita vamwe gogo vakauya. Baba wangu ari peace yamusangano. 1995 ndo matsamba vainyora angari mubva vakabva vandipa. Saka baba wangu anga ari muovheti anenge ari mubhegi matsambacho baba wangu anga ari muovheti avakarwira nyika
but ndakakura ndida kukunda baba wangu ini. I'm gonna be bigger and greater than my father. Vaifamba nawo Mugabe. But chinzo zvakazoitika man. Inini ndakazorwa hondo yepa-social media. Ivo vakarwa yeMugidi. Inini ndakanorwa yepa-social media. So I'm proud to know kuti pama-war vets generation yedu, I'm one of those. But may the soul of your mother rest in peace. Yes. But wango batsiri ZANU-PF, wango opposition. No, my mama wakura mZANU-PF. Wakaita councillor 2000 weZANU-PF. But mukoma wangu akazonorora kwatsvangira mwana watsvangira musikana mukuru. So family yenyu yanga ine prominent figures egega. Aiwa itorira tiri mhofuka yemukono. Maimboenda kumtupo ikoko. Kumtupo kune mhofu. Yeah. Of course ndo mtupo yakatanga chaichai. And kandireva as face yako hainazobude mukamera. Kune mhofu andite. Tabva kumhofu toita manje kamera yezobudidzika. Uona akatodhindwa nemusangano Java and Charles Java. But inzwaka kune mhofu, kune shumba, kune moyo, ana mamoyo. Comrade Java, District PC. 1995. Vana vema comrades. Tisu. Pamitupo apa nokupa ka history. Shumba anditi. Ndio yandohera shumba. Shumba dzinyenge mapepe. Shumba dzinotumira vapfana kuti akuda ako dzichigirwa and dzoda vese ndiwe shumba vese every corner yawasvika nying'ama dziriko dzisiyeni dzinobelonga kuna shumba waibata. Pane shumba dzamunoziva ladies and gentlemen mukomenda mucomment section. Hakuna shumba inenge ichiona ichitsoma nyama so dzinotoigirwa shumba kachikora mabosi then kuenda kuna namamoyo wanokecha namamoyo. Varume kuna namamoyo varume. Shumba dzinokecha ukabata nyama yeshumba unopinda patani. But ana mamoyo manje vanoperera vanoti zvemafeelings kunoperera vanonyanzoperera ndo vanonorwa neAIDS. Usiri maikupadhusa. Ana mamoyo anorwa neAIDS. Vanoera moyo. Tsvaga yeni mamoyo muteste AIDS izvozvo. Then kozoyesusa ana mhofu yemukono. Even takarara nemunhu ane AIDS atibata. Hakuna mhofu inobata. Hazvisi scientific zvamurutaura. Science hadzishande kumhofu. Munonyudza vanhu. Science hadzibate kumhofu. Alright, saka chii chiri paumhofu chinoita sabati HIV? It's spiritual. Gaf. And mhofu inodiwa nenyama. Haitumire, haitsvagi, inotowingwa nenyama. And mhofu hadzirowe matume senzou. Nzou inonedza kusumudza. Kunge gung. Kana yakurwa inongorwa fast ndokuti nzou. Tsvaga musikana anoti anoita nanzou. Nzou haitore nguva. Ukana nzou inodarika 10 minutes akanyeberwa mutupo. Koshumba? Handi kumenda shumba. But mhofu inokupindira mu 3 hours. 4 hours. Mhofu inokusiya wa flat. Kana kusiya pambedha wakusararika so mhofu. Andona ngemhofu inongobikwa like it's a stereotype. It's very spiritual there. But imimi kuchechi munongemanza achaira zvemutupo wangu ndiJesu. Aiwa. Kurasika. Do you know kuti muBhayibheri anonzi Jesu yeshumba yerudzi chi? Shumba yerudzi rwaJudha. Murikutoti Jesu muyera shumba baba. Amwe maprofesi maigo noti vanoyera hungwe inonzi shiri ameno something mitupo. Maprofesi maigo. Yeah. It's big. Tinoda kutobva tatoenda panyaya yandakaona inonetsa maprofeti. Saka mitupo iripo nekunzanzi Mwari waAbraham, Isaac and Jacob iriko ndo yamunoita kurwa makuwa inangundoita zvaJesu. But it's complicated. It's another debate for another day. Asanza kuna muprofita. Oro munhu anoita munhu waMwari mukuru mumhuri make musina mweya weun'anga oro mweya weapostori. Chokwadi. Saka kwenyu zviriko. Ukaenda kuhistory yeZimbabwe mazuva ana mbuya neanda. Kwachief huku kwanainzi Chief Chiwashire. The greatest chief ever in Zimbabwe. Ndo the great grandfather vaVangweni. Pane baba kurasikwa naChiwenga achiti mai vake vainzi Java Mende nomuzvangu wase Mende. Uyu Chief Chiwashire zimhofu rakarora vakadzi 5. Wechi5 wacho anga ari murungu weku UK ndo pakabva zita rekuti Java.
ukaigugula kuti chief Chiwashire iyoyo inotokuudza kuti akazodamburwa musoro vachitoti akamanikidza kuti aroorwe nemurungu iyi. Saka vana vakabuda pane mukadzi yeneso ndo isusu ana Java. Vamwe vese vakaramba vachini Chiwashire, vamwe vachito vakanonzi ana Honye, ifamily yedu yese. Mukadzi wechifondo kwa Seke ana Chief Nyashana vakabva pane mukadzi wechifondo. Saka ranga riri one build chief usvika Bhoera ndokuba vaitonga from chief usvika nana Bhoera. Ndokukazobva na Chief Seke vese vai vachibva nana Bhoera. Ndokubva kwakati nzinza redu. Mudhara yaiprofita in Chief Chiwashire. Airova akamboti hondo ichiuya so varungu vakuda kusvika mbavaona vision. But semura mvura nepakati. Rwizi. Vanhu mbva wakrosa zvaMoses izvo. Vakuseri uku varungu vaudotera mafushira mvura. Varungu vaiti vaplana so vaishamisika kuti vanhu vavari kuziya se vakazonzi Chief Chiwashire vanoona. Ndokwandakabveko. Saka zvinozokonekitana sei because kuchiKristu inge inzi mweya mutsvene then maKristu anenge achiti zvirongonzi mumuri mwevanhu ava mune svikiro. Svikiro asi hachisi chiri kusvika. Chinhu chiri kusvikirwa. Ini ndiri svikiro yaJesu yamweya mutsvene. Amen mapabata. Saka kana wagara uri svikiro ukati hazvekun'anga ndochasvikirwa nemweya weun'anga. Saka usvikiro kunze svikiro hausi mweya wacho. Ndiwe munhu svikiro munhu capacity wekusvikirwa iwe receiver. Iyi iPhone ke isvikiro yeWi-Fi iri munhu. Saka pana vanhu akagara nesvikiro. But handitori svikiro, ndiri svikiro yaJesu. Mweya mutsvene akatosvika pandiri akatozara pandiri. Chipo chekuprofita chakasvika pandiri. Ndine mukoma wangu inini ainzi Wisdom. Mukaenda kwaSeke kumuri kwedu hapana singaiziva nyaya iyoyo. Depasina iyo ndisingatombobhilira nyaya yenjuzu. In 1994 akatorwa nenjuzu. Babaiwa naye. Pane mwe brother yangu inonzi Atwa, I'm sure tariona. Ndaitogeza naye kwaSeke. Kada toenda chikoro. Pawana mvura ichirwa chiraundi chacho. Vaitanga kudhonza Wisdom ya. Popa Atwa muti G. Vatanga mudhonza but akazona force yekudhonza nayo takutoenda tese pamusiya. Ndiakamanya mumbamba anodzana mudhara kuti mukoma atorwa. Vanhu pavanzi musachema makangochema chete anofa. Ndobva svika payakasvika mumzi wangu akachema. Zvikatonzi patotwa era anotofa. Ndobva mapostori akaenda papa pambato noti munhu wese ngauye mangwanana 7 Maxen. Akabuda somvura kuti boom. Obva ashaika. Boom obva ashaika. Kusvika azongorara flat pamusoro. Masida vambapinda nemapapa nemapolicemen anga aripo. Mbatotorwa. Ndakamuona ina ari mukovhini anga akanyikwa nzwaro. Nenjuzu. But njuzu yanga yatonotoisvikirwa. Yanga yatomutora kunomutrena pasi pemvura. Ndina mai vekuchechi kwangu inini amshongoti vari kuona unonzi Mai White. Secret munhu wese kuchechi kwedu anoziva vekuchitungisa kana mutauna. Mamuziva vakatorwa ne 15 years. Vazobuda vane 18 years. Vakatorwa nenjuzu vazobuda ndo vakashopera vakarapa vanhu vakaona nchatora mazita nemaartist mahomba maiziya kuma90s ndo vairapewa. Vakazouya kuchechi kwedu 2012 na First naSamora papa ndavarapa healing chirwere chavaitadza kupora ndokutendeka kwavo vakazoita. Makavabvunza maivo vanokudza spiritual realm zvayakaita kuti pasi pemvura patori nenyika yavaitogara ipapo. Makonya anotodyirwa zvamunongoitawo maprawns. Makonya cha. It's a different word. So that being said, my answer is hakuna mweya wa Mwari kana mweya wa Satan unosvika pane munhu asiri svikiro. That's why it runs in the family. Wamunzwa apostle ja vachiprofita kana chirwa ndimi. Unonzwa kuti ubu pano Mwara. Why? Zvinhu zvirimo. Momzi wangu vaiprofita. Ende munobvunzana Alois Bunjira. Angari maplayers amudhara wangu. Mudhara wangu ane team yenzi Darwin. Ana Norman Mapeza. Vatorwa namudhara wangu kuSeke 2. Vari wapano. Kurumwa namudhara wangu vachitamba bhora muChibuku Stadium yame. Angari maplayers amudhara wangu. Vandoudza kuti momzi wangu vaiona. Since tikutaura nhau dzevanhu vanosvikirwa uro vanhu vaMwari. Ndandichiona video raPapostle TF Chiwenga vachicomment about Baba Guti and the whole thing that is happening in Sayoja. And he made a statement. Hanzi. Listen to me.
If Ezekiel Guti was a man of God, he should have married another woman capable of giving him sons. Hakuna munhu waMwari anonyimwa mwana mukomana naMwari. Don't talk about Ezekiel Jr. now. We all know that he could not amount to a son. Kutoshaya mwana mukomana kwaGuti isaini yekuti wanga akatukwa naMwari uye kuti wakanga achitya Yuna. Vanhu akaita sana Chiwenga vaiva vanofana kunoitwa ma-DNA test nevana wavo. Why? Because ukatarisa shape yemusoro waChiwenga inokudza kuti munhu ari weak. Zveshuwa. Saka panoda kulaudha achitaura zita raBaba Guti papa anofana kutya. We have never had a father in the church history of Zimbabwe like Baba Guti. Ukaona pwere dzakubuda dzichiti hau tinofana kutya Mwari toripenda senyika. You can't mention zita rekuti Baba Guti. Ndesika ndakanozonokumbira regero kuna nawo makandiwo nana prophet enyu mazuva anga ndakungolauda nyikotaura naMwari and stuff. Never cross a line with someone anonzi a man of God. Unogona kuti watrenda vanaka kuti ma-views, but never you can't. Let me tell you about vana vakomana inini kunzi prophet kana apostle. Inini ndine vana vakomana chete andakana one musikana vasikana munovadera handidi It's by choice. ndine shanje baba yes choice ndonyanya ndauda explain. Sperm remunhu ari strong, ma-strong sperms ndechikomana, ma-weak sperms ndechisikadzi. Remukomana rinofamba fast. Igoogle nyayo kwandiitsvage kuchikoro. Rinofamba fast ende rinova fast. Saka munhu ane power anogona kurova kana hour kana 2 hours, but panozoti bva power resperm rake ka inosvika inononomborisa ipapo. Even precum yake iri dangerous. But munhu ari weak akauya bva atokodzera, ari weak aipedza kuuya anokodzera. Masperms iwayo ndechikadzi anofamba slow and anorarama long. Saka anogonorwa 7 days achifamba. Saka even uri kumwedziwo ukarara nemukurume ari weak, paunozongobuda eggs day number 6 or day number 7 unobata nhombo wakarara nemunhu uri kumwedzi. Inombo yechikadzi. Pamukona ndisinya phone ndangogoogle kuti how many kids does Baba Guti have? Anditi. Saka that being said, kuita mwana mukomana it just means kuti sexually you are strong. Une strong sperms. Ndo anobudisa vana vakomana. Ari weak vanobudisa chisikana. Unless watozoto wakarowo munhu nguva yanga isiriyo akanyangira akadii, but vakomana ndo vanotanga kusvika. According to explanation yenyu Baba Guti vane 6 vana vasikana. Yes. Ne1 mukomana akazoshaya anga akaremara. So muti vanga vari weak here sperm ravo ranga rakadhakwa. Aiwa hazvireva kuti kana achinzi ma-weak sperms hazvireva kuti iwewe uri weak. Zviroda zvirongoreva kuti pakushaka paya unogona kusatosumudza musoro zvekumhanya, ungosumuke zvekumhanya. Kozoita namhofu akangogumwa akuda kuti shwabura zvasiyana. Vaya vanga vari dedicated kuna Mwari. I think vakatouraya urume hwavo nekutsanya nekutsvagara Mwari, kugara mukomo vachiita sei. Wamonzwa history Baba Guti vachirumiswa nemakangi vachiparidza, vachidya sadza rayasiwa nembwa, vachinwa mvura mudrain kunoparidza and stuff. Munhu anga azviramba. So I find that some of those people sexually they are not active because they lived for God. They dedicated themselves to God. But handizvo zvinoita madzimai azongangurwa, madzimai enyu ma-men of God in That's particular. why a man of God apanorara a woman of God. Ukaroora zvima-socialite izvi. But ma-men of God ma-socialite munomada? No. Zvinozongoitika ndinongoti cheche muZimbabwe. Zimbabwe is too small. Ndapedza. Hanzi nevanhu nezuro gafa answer yamakatipa panhau yemarriage hanzi yanga isiri satisfactory. Hanzi makangotiti pamatiza. I say the truth. Inini mukadzi wangu were married since before we were in our mother's womb. And even kudenga tetakarororana tiripo.
There's nothing complicated about that. Yeah, you know it's complicated, Gaff. Okay, what answer do you want me to say? All right, madam atanga church. Zita rechurch inonzi New Restoration Church. I know the Restoration Nation. Restoration Nation. Yes. And Restoration Nation is something about something that has been lost, something that has been eaten by a cankerworm, something that Now you'd find kuti when I'm andina kune vakadzi men of God vakazonzi maimfundisi nekuti varova namfundisi. Kozoita vakanga vane calling ye ministry. Vasangana nemurume ane calling ye ministry. Andikazoti mukadzi aufoka paridze ndini ndiri ne calling. Ayo, I'm a calling, she has a calling. And she has the ability. then to do ministry. Bamati. But if you are to look into all my church, Yes. vese vakanozi Maryland Church autori mukadzi yakanema new name, yeku Atlanta yakanema new name, yeku Houston Yeah, yakanema Apostle new name. Innocent. Yes. Are we going to see you together with your wife preaching? You go to Restoration Church or na Apostle Innocent? Panokononeza kuti una tichiparidza together because over the past 10 years dzacho ausati wationa tichiparidza tese at the same time. As I am saying, calling ndeyangu. Yes. Kana zvazvo calling hatichauya tiri baba namai. Ndo paunoona ana mai mufundisi vanodzinga vanhu muchechi vaya. Ausamboonera. Ayo, andakaona. Wangoya kamusikana kakanaka kakutopinzwa busy neprotocol yamai mufundisi. Yeah. Kana kuti kangopfeka mamiko ndo atanga kungopa mufundisi mari wakutotsomonzi kuti musamuseva front and stuff. Marriage haine ne calling. Usasanganisa. Asangana. Marrying a man of God does not make you a woman of God. Marrying a man of God does not make you a woman of God. Unoramba uri age. But imimi rakarorwa na mai mufundisi. Gafa mune church and church yenyu mune vana vakomana 5. Yeah. And tikuona with the trend mukuti mukadzi hazvireti a woman of God because arwa na man of God. Exactly. But does it also you know the trend rikuti if you are a son of a man of God, a son of a prophet is a prophet. No, ndine mfesi wangu anonzi Emerson umayambara uchitungizo ndakakura naye tichidzidza teso seke 2 seke 6 primary. Yeah. Saka ndaiboenda painofudza mbudzi and stuff. Ndakarwa ne confusion one day because mbudzi dzemba kwa dzaichekwa nzeva pakavi. Unafudza mbudzi. Pavaenda kumbudzi paya kana vabatanidza nemwe team kana vakuzotora mbudzi dzavo aiona dzakarwa view but ndiyangu. But yakazozvara mwana vanona mwana asina kavhiya. Kosi mwana nenzeve yakazara but mai vakachekwa katavhiya. Yeah. Ndakanzwisisa ipapo kuti baba kana uri mufundisi azviroti mwana mufundisi. Azviri kudaro. Bible rinoti train a child the way he should grow, so that when he grows, the way he should go, so that when he grows, he will not depart from it. Word rakashandiswa rekuti train ipapo haisi train yekudzidzisa. Train ye train yedu yenjanji. Yenjanji. Yeah. Chinonzi train nozati chii? Pane chimusoro chinova chine chichidhiraivwa chachi. Then mamwe esai anonzi macars. Alright, kuti macarriage. Macarriage, munhu macarriage or macars. Sa macars anonotwa train. Kutraina kubatanidzwa. Waibata? Anonotrainwa train chiwa chaita 1. Saka ichi chiri kumusoro chakadhiraivha right. Chase chakanotraina chacha. Chakanokonetwa chinotenwa right. Saka zvekunzi imimi mufundisi trainai mwana wenyu. Connectai nemwana wenyu. Alright. So that kana mukatena right muupenyu akachatena right. Akatena left. But apazonzi train a child the way you want him to grow. Alright. The way he should go. Yeah. Saka tikuti mwana we anari teacher kana ari bank accountant kana ari soccer player. Usamuti nekuti ndiri mufundisi wamufundisi. Alright. Kozoitawo vana unoona kuti apa pane calling. Ukaona mwana wababa Magaya. Yes. Ukaona face yake unoona kuti uyu akazodzwa. Hazvinena baba. Even akakazvarwa kuchipinge uko. Aitongozadza macrowd achitongoshandiswa naMwari akadaro. Mwana waprofeti enje unotoonawo wega kuti uyu pari ukatasa anomutera wacho anoita zvekuimba. So you'd understand kuti baba va-identifya calling yagare pamwana kuti even danga asiri biological mwana wavo kwariko kwaita unoprofita nekuparidza. Saka even mai mufundisi tinozodowa kanaka
saka pamwe pacho tinozongororoma echa kana munhu andangokurawo nchinakirwa naye. Pane manhari anzi hakuna man of God anoda mukadzi akashata. Paripo haimi tarisai vese vasingabudise wakadzi wapamaposta. Gafa gore rino rekukangurwa kungangurwa vanobva kuti Gafa makapona sei pakungangurwa? I've never been a criminal my whole life. I don't have a crime in my life. Yeah, you can see me with criminals because I'm a pastor. I relate with everybody in the society. But me, I am never a criminal. I have never committed any criminal offense. Saka ndongangurirwe unzanogona paridza aiwa zviite makachena kuzochena kunonetsa because pamwe pacho unogona kurasa bepa nepawindo uchidrive icrime I know kana kuita public unokwanisa kungoti watewa paipo vongodai icrime ka so you can't say you are perfect in life but utora mhosva dzezonzi akaba ndakapara mhora akadi hano that's never me. Alright, kumaprophets kune vanhu vachangangurwa futi here because ndavana video raprofet Magayo achiti gore rino kuchamhanywa. Nguru inokangwa nemafuta. Because maprophets mashoma. Nguru inokangwa nemafuta. Teta kutocalculate. Ini rinocho ndoona uzongwa mangwana. Because the future is not guaranteed. Handisati ndakamboba but next week noona mukana kurwa big. Apanzi pane 10 million. Ndokungoswera ndatemtika ndakarova. Nguru inokangwa nemafuta. So I can't say I'm not perfect. Pamwe ndicharowa. Pamwe pacho maprophets anopinda mubhaibheri mujeri kwete kuti vane mhosva vakapara. Unotosungirawo kugona basa rako rekuprofita. John akazviitwa. So igore rekungangurwa vanhu vachatetenywa vogotwanganywa vogongwatswa vese vapedza kungatswa zvichangoratidza kuti under the leadership of President ED war was not accepted. Vari kuseta maprinciples acharana nyika for the next 100 years. Ekuti these are structures ekuti we don't tolerate corruption. I was with district commissioner or DESPO wepa Chitungiza police station. Akati the crime is going down zvasati kambona. Ndakafara kuti at least Chitungiza something is happening. Something is happening. Yeah, my crimes are going down. So do you relate with this? Anyway, takupinda paka last segment ke interview yedu. Most of the things that we were discussing about was politics and religion. Zvinenge zviri deep. But Gafa ndaona mu entertainment mukuita muchimbongodongorera muchimbongokanda kana kapost kanganzi nati kana muchimbokoporana nevanhu mu music muri manyana mapana wapi these days? Almost 80% of them. Almost 80% of them. Yeah, I just decided to lay back. Yeah, I don't want my name to be associated with them. Because ndakavhura hombe handidi kuti vaafektwe. Iwo akavhura hombe handidi afektwe. Vamwe vacho vanoswera vakuru vaguka. But hapana vari kupisa izvo zvikwamuri ndevapa. Madedido. Yeah, Madedido is doing good. He's very consistent. Junior Sprague. Junior Sprague. Yeah. Very good. Hulungondo. Hulengende. Anza? Hulengende. Hulengende. Yeah, sorry. Yeah, something like that. Vari 3 vakurova. Vakurova zvekudaro. Vakurova zvekudaro. The advice ndopapana vava. Hulengende. Starting Hulengende ndiye mudiki wavo ndiye upcoming anditi. Pakati pavo pavese vari 3. Haizvo zvangona kutovaremera manje. Impossible. But understand kuti angangu akaadjusta something. He has to reinvent himself. Akatanga neplatform yake neshamari yake. Malot. Ndamvura dhoketa riri kwanza ndavhara. Manza ndavhara ririko. Kone musati marivhara. Kwakada kundivhurira hombe mangwana. Saka mutaura kuti zvezvo akwanise kuvhurira hombe nena wedhoketa. Andona kufona polisi aufa dhoketa rangu. Anongangurwa last time ndakanzwa tsitsi Ola ndiye akafona akati chichi
ndotora naye chichinana kuti inazongoda zvenoise painternet so ngakule down. But riri kwandova kuitira kuti akada kudino nangofona follow up. But understanding kuti chakapinza Hulungende was not Hulungende songs or music, was Maloti. Hulungende has to give credit kuna Maloti. But pasvika paMaloti manje hakwasi kuita reinvent herself. Because Maloti zvakatomsumudza svika pasvika atozikanwa as a public figure. Zvakatoshanda nguva iyoyo. Kuti akontinue achidaro is going to be repeating herself to people. Iko nezvaanofanira kutobuda akutoonekwa nehembe dziri klasi, aganda neganda kudzvuku kudhara, ongogadzira mawivhi, obuda achitaura zvinemusoro kana mashopu ake aya achita sei, otsvaga new direction yebrand rake. That will help a big time. But Hulungende ngaachita independent from Maloti. Ndo voromba chidanana kwanda chikaravesa achita vari kuita, but brand rake ngarichimira rega. Akanodaro he can be level maybe padhuze nana madedito. Because munhu akakusumudza angona kukudonedza pasi. Madedi akasumukeka. Jonas Praga akasumukeka. Hulungende akasumuka naMaloti. Maloti akada kuvhurika nhasi Hulungende anodona. Andonerekana kuti what doesn't kill you makes you stronger. No, what puts you up can put you down. Ndaona Andy Murizo achi-apologizer kuna Jabres. Did you see that? Ndakaiwana. What could that mean? It should be a lesson that all artists should learn. Respect your elders in the game. Because kutongodaro number one, I believe it's a mafanzi is a Jabres. Akabudisa song anogona muteerera. Number two, he did the right thing. The greatest message of us as preachers is to make people reconcile with themselves, reconcile with people around them, and reconcile with God. He did a good reconciliation between Ian and Komaja. Komaja wakatwa ndina ma feelings uri bori muyuto. That's what we need kuma artist edu abatana. Gafa muchiri kurikirira anzi Gafa wanenge wanyanyira pamaplatform akadhakwa anenge anyinza akadhakwa ndo ana zigo anaye. Muchiri kurikirira. Ndakapera. Aiwa totoro chowadi, aiwa ndakapera. Mukuru musakangana wevere kuti Java alenda airport yashaya space. Washati vanhu vozwa nani ndiri panapa. Kungopfura mutauni mota dzaimhanyiswa dzaunganirwa kusakwanisa kufamba kuti akutodedza police kuti clear vanhu. Java is in town. Haikona nokupinda ndakatwa lelo nokubuda nokupera and stuff. Ndakapisa mukuru. Level randakapisa naro handina kana artist one kana any Zimbabwean akamboita level. Kubva mazuva ana chimbetu. Nema men of God hakuna akambopisa level ratwaba. But kusuti even now hakuna anorwa level newave rangu. You were part of it. You know it. I know. I remember 2 years makakloka. Hey, you were part of it. But it's running wachita Weekneo is becoming Weekneo extra is a different popular. wave. It's a different wave. Weekneo akwane wave remari. And tukiona iripo. Yakwane wave remari vira trademark yemotikari. And vanhu vari kufamba nembishi murodo. Akakudziri kumonwa. Nekuda kwekune achengeta families abatsirana kuwanda. Angope mota chete. Apa pane 250k. Kana uri murombo wanopona 50k. Because ukapiwa mari yakawanda inoona kuuraya. Inoona kupengeza. Inoziva to manage vanhu vake. Ndikubaona. Saka akabata ma-streets and arotopisa. But ntora wave yaTwabam have never been seen in Zimbabwe from Twabam days kusvika now. Mawan. But are you going also adverts Maloti yekuti you are saying that are you going to reinvent yourself? That's what I did. Chichinotadza kuyanjirwa matswibidi ndogona kuzvozvimhanya kana mangwana zvezvo. But you can't keep saying mino nenge tswibidi. Mino nenge sign a Gucci belt. You have to grow, you know. You have to be somewhere. But mafans anenge achibvunza ziko bag richiripo here pane Gafa bebe ndizo convince on bag richiripo here chimbo convince ivan kuti bag riripo kana that is iko I'm broke, but I can never be broke the way I was. Amana waibate ndibaba chirungu ke nekuti panga ndiri kuchitungiza ndandiri broke andifendeka broke level kuchitungiza panga ndamu town ndandiri broke andifendeka broke level kupinda mutaundi rere panga ndamu borrowed broke I was broke zvelevel rondefamba nema Chrysler nema Jaguar F type andifendeka broke asvika level rere azviite you have seen some of my houses and stuff azviite
ndakabroka izvezvi zvekuti ndakada kutenga jet rake ndibaita. Mafans anenge achiti anzi makabroka. Mamakambobroka zvelevel yogara muJozi pamagara muAmerica. Mukati here ndichafa ndakaita level rendogara futi muJozi. So you would find kuti right now I'm broke but not the way I was. Saka 19 February chakanochaya mu New York City. I'm building my headquarters in New York City. I'm establishing myself in New York City. But at the same time, pane level rekuti unoita mari obelievisa vanhu nemari. Ozoita level rekuti wane mari yekuti auchada kubelievisa but wakuda kuinvesta. That's where I am right now. Gaffer, because of our time, tipewe my last phrase yenyu. Vanhu vese vakuri waguka siyana neguka. Number 2, vanhu wese vari kuti Passion haasina mari. Emi munayo. Ladies and gentlemen, this Prophet Passion Java vatapedza kuita interview. Now, tell us what you think about this in the comment section and we'll be glad to hear your thoughts. Thank you, Prophet. Idiosyncratic signing out. Right, Bible notaura kuti cleanliness is nearest to godliness. That's not also safe showing wakasana zigo mupewo dola aenda nogerwa sikanda usangana nemunhu anopewo dola kuti kunogerwa zvikanzi ari kwane pabless cards padangowedzerwa mari $9 webaita $10 because zvakanaka zvinodhura. Bless cards inowanzowira kuMilton Park but vaopena another new branch kuduze nemageto youth paWarren Park 1 just after Goodomat. Pane a new complex irimo, and as you can see from a video that I'm design, this beautiful, this smart, and this accessible. Nanidi who in the roadblock game town here, you don't go get no banekuadzana or maubra. Pane salon also for my beautiful ladies. Type young chai my nails, manicure, pedicure, ne headicure, and with that we are out.